Jesus. Yes, do it again. Jude chapter 1 verse 3. Beloved, being very eager to write to you of our common salvation, I thought it necessary to write, appealing to you to contend for the faith which was once for all delivered unto the saints. Hallelujah. Amen. Mindfulness, don't get on the shoulder. Do it again. Vaticanwa. Ndakati ndichishingaira zvikuru kuda kunyorera pamusoro pekuponeswa kwedu tose. But ndakaona kuti ndofuna kunyorerai ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadai kwakapuwa watsvene kamwe. Hallelujah. Hallelujah. Tende kubhuku raJohn chapter 11 verse 40. So John chapter 11 verse 40. John chapter 11 verse 40. Ndichati mindfulness wandiwerengewe ipapo. Jesu akati kwaari, handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari. Hallelujah somebody. Kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari. Hallelujah. 2 Kings chapter 7 verse 1. Madzimambo pamwe ndichakukera mavhesi pandagara pasi. Watozvibata so. Madzimambo echipiri chapter 7 verse 1. Hallelujah. 2 Kings chapter 7 verse 1. Muchidzika mindfulness. Elisha akati, inzwai shoko raJehovha. My God, inzwai shoko raJehovha. Hallelujah. Inzwai shoko raJehovha. Hallelujah. Zikaina. Zvanzi naJehovha, mangwana nenguva ino. Maiwe. Mangwana nenguva ino. Chero chimwe cheufu wakasetseka uchatengeswa nemashekeri. My Jesus. Izvo zikaina. Zvino mukuru mambo akasendamira paruoko rwake. Kwakupindura munhu waMwari achiti, tarirai, kunyangwe Jehovha akadini, akazarura mawindo, chinhu ichi chingaitika here? Munhu uri kubvunzawo hodo dzikai. Elisha akati, tarira, uchaona nemeso ako asi haungazvichi. Dzikai. Ruto paridza rega Bhaibheri amusibota. Izwa zvatodzika so. Right. Go deeper my guy, go deeper. Deeper my food. Zvino kwakanga kune varume vana vaiva nemaperembudzi. Ivo vakataurirana vakati, togarireiko pano? Vakatanga kunzwa kusagadzikana. My God, nekuti pane shoko raMwari ranga raririswa. Pane vakati vatadza kugadzikana nekuti inzwi raJehovha rataura. Torangiro zvitsenga dzakutadza kugadzikana kuzokurira zvinhu
musina nasakuumira zvakanaka ayoanozvanama vachitaura anzi kupanasi ndakaira kumhanya pamusoro pemba yako kupanasi yakairwa kumhanya pamusoro pabasa amaoko unozvitenda here unozvitenda here asi nezvevanotenda unozvitenda here papa basi nokuziva kuti zvinoitika sei tenda kuti jehovha anozvisa haleluya zvinotimisa amavadiwa inyaya yekuti tinoda kuzorwisira handina mari muhomwe zvinozoitika sei handina certificate ndoripinda sei aiwa aisina yekurisira handina jehovha ndoziva iye akasina denga nepasi iye muchina werugare iye zenda rakuenda shumba yerudzi rwajudha sana hana kana atara zoitika tinotambira shoko chete taura kutambira shoko chete usafuna kuzoitika sei tambira shoko chete tambira shoko tambira shoko nona mwochiitika iwe usingalume gamuchira shoko gamuchira shoko asi mwana turakati mangwana nezuro nenguva iyi